Mati bhegi raita sei? Bhegi ravanga vakarongedza vakati mune musoro wembudzi, makumbo enhingiri neropa remusiwa rinobviwa. Vari kuti vakapana kide, but bhegi ravo rakazoonekwa rine ropa. Enge ana kide vacho havana chinhu zvavakawana. Asha vakabuda nebhegi rine musoro wembudzi nemakumbo acho. Komakerentom, chii chakazoitika da? Tapedza urongwa hwedu, takapedza urongwa. Masawiro angu apa kuti asekuru ndimune urongwa wacho, saka imimi chitupawo zvatonokwana because ndakararo kwana sawira because imba kwana. Sawira yo munharaunda yo wakamuona kupi sawira? Bhunu! Bhunu! Wakaroora ikoko? Bhunu! Wakaroora kupi? Bhunu! Pamurewa. Wamurewa kupi? Wakaroora ani? Vanonzi amai ani? Amai Sibongile. Asibongana kutopingo vari kuSouth. Ari kuSouth Africa. Achauya kuno. Achauya. Ane mumwe munhu mupfinda, anomupfinda. Saka todya mari iko yaSibongile. Eh? Ona zungu wakura mneza. Pane zvikuitika here pane mukomana? Holani, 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 holani. Zungu. Holani. Hanzi pane zvikuitika pane mukomana. Hakusi kudhakwa. Eh? Ona manje. Eh. Hanzi pane zvikuitika pane mukomana. Because nesuro ndakamuona anga akarara futi apo. Yesterday anga akarara futi apo. Ya, mukomana uyu problem yaanayo, anongwa maheu, anongwa majori juice. Hakusi kuti Anodya sadza. Doro harichimuite. Anodya Vana kurwara. maspaghetti ari one, saka anenge akaguta, akazvimbirwa, asi kana azvimbirwa anenge akutsvaga vanhu. Apa health wise yacho pane Alright. But mimi hani mese munomwa kanhu kaike? Pane anombodaiso here pamuri mi? Aiwa, munhu anomwa anotiza because akadherereka aka aka. Kana akanyepe kane maresults, ndo maresults acho aya. Chii chinoitika manje? Ndakukuta Clinton haatyi. Haadyi. Ndo one problem iripo. Anotanga atenga Two. hwahwa asati Azwa. adya. Yechi2 problem, haadi kugeza. Mapoza akavhara. Akavhara. Kwese kwese, ndebvu Three. dzese idzi muona dzakaita bvudzi. Vanhu Rakadai so. Haamwe mvura. Haamwe mvura, anoda kumwiswa mvura, ada kuswa mvura yepadrip inodhura. One, haadyi chikafu. Wazwa re? Ndakuudza kangani? One, adyi chikafu. Two, ndakuti chii? Ageze. Two, haamwe mvura. Ada kutonera mvura mugirazi kuti atomwa mvura. Kinkling manje vaita. Saka kindo imbomutengera, timbomupa kuti amugere. Ona, watenga chi2 litre chei? Chemvura, apedze. Anochitengesa kuti. No. Aiwa, Aiwa. aiwa, achimudyise mani. Tara zvikuitika cha. Kuita unopenga kuti. Akutohlanya kauyu, ari kutomuka. Asikuchesa kuda kuda ndowedu andowaramba muswe, akaramba kuenda naye kuzibhedhlera, ana umanikidza kupinda motikari, tanotora motikari, akatisiya pagaraja. Azi anzi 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 mainjini zvangu zvinobiwa naiye uya naye. Tikati hauna kutaura zvemainjini here? Kuda, une nzara here cha? Tikati kuda ndiwedu. Kuda, une nzara? Eh? Une nzara? Une nzara here? Une nzara? Achitonombotaura une Alright, alright. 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 Hanzi alright. Wada unyebedzera kufenda. Wada unyebedzera kufenda. Wada unyebedzera kufenda. Eh? Munomupire koduru, munomupire adhakwa. Wakada unyebedzera kufenda. Amuka uyu. Ah, enda uko. Botimirira. Botimirira. Tangoti umuke chete. Tiudza varungu wakatuka kuti haenda afa nenhamo ine nzara. Varungu hazviitwe izvozvo. Chibhoka. Wamuka. Gara pasi zvakanaka. Ndakagara bosi. Hanzi iwe watange wakurara futi chii? Andambofa bosi. Saka chii? Unonga kutoresa nehana. Ngori ngoti. Kuda kudzokera kugomo. Unonakidza here? Gomo rojere unosiyana unoziya. Wada kutiza wetize mugomo, wada kutiza wakapfeka zvimadhirezi zvako zvawakapfeka. No mandau takumita takumita sebarori. Tanomukurura kudai. Novata zvisha mucardbox. Ndakatakura cardbox racho inini. Eh. Unoziva? Ndinoti isai zvinhu. Kurwara kwaka. Aiwa, totorwara. Baba ticha. Ena kuramba asine nezvimainjini apo. Aiwa, uri kuona blasha. Asine zvimainjini. Gomba yemukana taure. Taura tisi. Unoziva kuti kurwara kunoitika baba. Zvichikonzerwa nei kuti urware iwe? Ye, aiwa. Inzara here ichi? Aiwa, chakurwara kunoitika. But yako inenge yanzara iwe. Apa wangorara apa. Oh, munhu anorwara nenzara. Takubvunza kuti une nzara here apa wangoti munhu afa apa. Wakunzwa zveraisi wabva wamuka Rice pasi. wabva wamuka. Munhu anorwarisa munhu hakusi kuti munhu anorwariswa nenzara. Unorwariswa nei? Munhu anorwarisa at any condition, any condition. Yakafanana nei? It can even give you on that step. Kuda Manje chirungu hachinzwi. hauende kumusha. Eh, handikone chirungu handidi. Haubhadhari rent, haubhadhari school fees. Saka chikurwarisa ari papending yekufa uyu. Akamboenda kumaziva Unosvika kumaziva adzoka. Adzoka. Ini Ko iwewe hausi papeni yekufa. unoziva sei papending yekufa achirara mumba. Jabhuna mbara. Eh, wakadzingwa mumba nenyaya yekutukirira vabereki. Jabhuna Ende kuda akabva kumusha nenyaya yekuba makota peya evanhu mushopu. Hanzi uri papending yekurara. Pakapa munin'ina wake Misheki uyo. Atadza kumusha kumusha Uri kuona? kwayo yatotanga Jabhuna. manje. Rubatsira rwanda pajabhuna rubatse jabhuna. Uyu ari kufunga kuti saka saka pakafa Misheki mupana wangu. Saka saka zvinokunakidza. Ngatibatse jabhuna. Wakatiza mupana wako achirwara. Hanzi aikosora zvirara nemota mangu. Zvinokunakidza here? Akafira pai Misheki. Saka kufa kwakaita mupana wangu. Endai murume uyu Misheki Ndati mupana wangu aiwa. Ndati kufa kwakaita mupana wangu Zvakatotirwadza iwe ukapiwa mari. Ndati Wamudzingire kumba. Waimudzingire mumba. hazviitei. Waimudzingire Wada mumba. kufadzana. Uyu zvanotaura. Kumba wamudzinga uriko Nhasi here? iwe uri pai iwewe. Kumba wamudzinga uchiriko here? Nhasi uri pai. Uri Kumba imbwa. wamedzinga wadzinga misheko uchiriko here? Wadzinga misheko uchiriko here? Ndati kumba wadzinga misheko Saka uchiriko here? saka saka uri kunakirwa nokuti mupana wangu wakafa. Unenge mupana wako Mundi wako dzoroti afe. Hanzi amudzika mujeni uyu. Ona. Wachiuya kuroad shamari. Kune ma bad weather conditions. Akambomwa Kune ma masezi. bad weather conditions. Achifamba akadai. Oh. Kune ma bad weather conditions. Atomboudzwa namagripi. Naiwe kuda. Unosiyeko munin'ina wako. Uri imbwa Achine yemunhu. kuroad. Imbwa imbwa inodanana neimbwa. Iwewe utori imbwa iwewe. Eh, inodanana neimbwa. Avanamagripi unosireko munin'ina wako kuda achirara kurodhi kunotonhora baba vangapindura Ndani iwe vangunzwa namatema magripi namamama atema magripi. Waiti waisema kukosora kwaita ini aisema kukosora kwaita amisheki indaira naye mota yangu ndi achikosora misheki wangu ndinaye uyo aimubuka Aibuka. Ndito zvimwe zvinhu zvatogovewa pahe panhaka yake ka iyembe dzangu inini matekisuti angu ndiona kuti mufesi wangu but uyo aita sei aida kuonerwa nevanhu veyo kuti makazobuda nezveku Kana hembe yemisheki unayo yakagoyewa unayo yakapfeka. Eh, unayo hembe yemisheki Haisi one yacho yakapfeka here? Haisi yajorese ndeyajorese Ndiyajoreza iyi. Ihembe akatipiwa joreza. Asati avigwa akatopiwa hembe dzajoreza. Wangopiwa hembe dzajoreza. Tenge marimwe zuva akatora kuti uyu munhu afa. Afa. Ndati pakafamba Uyuwa chero kurhodhi kauka vanhu nenyaya misheka kurhodhi kwashandira misheka fesuwa ndini ndomudhifenda Ndati ndati ndini ndokudhifenda kurhodhi otherwise vanhu vanonga vasatombode nezvake akakaudha misheko Ndati pakavigwa Akakota. bisheki munin'ina wangu pakavigwa bisheki ininika akavigwa kumusha ndiriko inini unonyeba wabva pano wadhawa nebhatutu kuda ndokuisa mupamanzwa Asamurowe. anyeberewe misheki akukupa hasha kamukomana ndomurova unoza misheki mufana wake uyu best Kuda friend of munhu mine anoparadzanisa vanhu ukada kumukanzira ndakagara naye ataure. pakawanda uyu Sha munin'ina wangu inini vanyebe wamidzinga ndakasvika paguva pake afunzira kuda ave kurarama sere kuharare Potikinidzo Potikinidzo ndakasvika paguva pemupanda wangu ininika ndobva wati zvandakutadzira zvakapera ndakaparakidzwa ndati wati zvandakutadzira zvakapera ndikati ndati wati zvandakutadzira osaka iye zvakapera wakasvika avigwa here ndikasvika avigwa ini Akabva ndikati Eh. uri kuona ndikati uri kuona munin'ina wako patakamuisa ndiye apapa shamwari ndakasvika zveshuwa atofushirwa kutaura pafeya chapo chapo ndichiona pakafushirwa inini baba kuona baba wakakontributira kuti afushirwe Ah, usadaro munin'ina wako sewamusiya achirara Aiwa, panze ndati munin'ina wangu achirara panhikirini inonzi warara mubhedha wakonzi Mufana wake wewe. munin'ina wangu Eh, uyu, unoziva kuti munin'ina wangu inini unoziva kuti munin'ina wangu inini Gara akadhasa. munin'ina wangu unoziva Hanzi waimutsveta waimutsveta ka anogona kunge ari munin'ina wako kuti munin'ina wangu inini Eh, but waimutsveta ave munin'ina afa ave munin'ina afa yakafa munin'ina wangu ndindarana misheki akafa shekisi munin'ina wangu munin'ina akafa inini. uyu hanzwa amusemoyo aiti airu anga akurwara aiti kana aikosora aikosora zvinota se zvinonhuhwa blasava kwavairoja uyo achirara patherapeutic blasava kwavairoja vabva varwadziwa dziso hapana ndo zvinoitika ko waita se iye waimuita sei kumicheki waimuita sei palaona misheki chao Eh, waita sei waita zvekuita sei achimbotaura side rako re taura side rako matimbopuwa time yekutaura side rako uwo waita asati afa iwewe waimutrita sei iwe Eh, musiye musiye eh. Baba akatanga kurwara iwewe waimutrita sei mufana wako Ukaona kuti mwana wamai vangu Asati akirara. Ndiye anozondiita kuti ndiende kumberi. Eh, holani, holani, holani. Taura tinzwe makuru ano. Eh, Waimutrita sei? Akambonara patherapeutic here Misheki? Akadzingwa naiyeyi uyu. Handikuwa Misheki mwana mwana wamai wako here? Kana kana mama akasiyana here, madifference? Mwana wamai vake uya, nyange ukamutasa wina. Mwana wamai wako usakatika. Nyange enda kurwadziwa iwe. Sei arwara? Ona. Sei? Enda kurwadziwa. Dzinga mumba waperediki. Mwana uyu atombodiwana. Aunobvira wamboibvisirana sei? Ndokumudzinga futi. Ukatenga mubhedha here? Mubhedha waunoziva wawatenga, wakasiyira shama, wakatorwa Shakes. ukaramba ingwa. Shakes, mfana wangu, shakes. Shakes, udzinga mfana wangu, shakes. Ah, wachita Zvinorwadza zvakatoitika, ndaigara nemunhu uyu. Takagara. Anzi ari kukosora zvinonhuwa. Udzinga mfana wangu, shakes uyu. Saka ada kunyepedzera kuchema baba, but munhu uyu une usinye iwewe. Udzinga mfana wangu. Saka wo zvakurwadza manje, wauda kubatsirwa nevamwe vanhu manje. Iwe haubatsire vanhu. Abasiri. Enda kurwadzi, unobvunza vanhu zvakatiwa nemunhu dzingamisheki mukoma wake. Waita Kwa- waita Wa- yekubhukisa, uzwa imba yekubhukisa, munin'ina wako achifa nechando, akagara kumatai. Mishekafa karika waratoni. Iwe danga wari muroyi ka, waigara wakatoroya iwe, ngokugara kutoti muroyi iwewe. Misheki. Fana kugara gogo sikumbu one, inonzi sikumbu one. Ndiodzanjerera. Chuka chuka ubeta ndokurova 6 to 6, mbuda chigumbi ndokumenya iyi, ndokubeta. Basa rekuteera mariro evanhu. Nhasi kwafiwa, nhasi kwafiwa munin'ina wako, paakafa wakamuteera iwe. Paikosora. Iyi nguva yekutotaura manje, mwana uyu tata, nyaya ipere kusvika murume uyu adzikama. Uyu uri mwana Bhilibhoy ane mukadzi. Mune nharo. Ine nharo here? Shakes. Bhilibhoy Misheki, mfana baba wake. wemhuri. Ona. Ona basa rekuti Iye tange, iye tevere. Mudhara wezuji, basa Iwe tange, remakuhwa iye chete. tevere. Vanhu wafa murai, ndo zvaunoziva izvi. Misheki. Kumba Ona, ndati ndichiita basa ndina Misheki kaso. Vanokwama unovaturira. Ndorwadziwa sho, ndiunyemere. Yeah, one person at the moment. Eh, ibo here? Aiwa, mukomana uyu ka, kana kutomuregerera. Eh? Ai, iyo iyo uri kuti chine zvekutaura? Eh, ukuti chine chimbotaura, ukuti chii? Ani? Iwewe ukuti chine zvekutaura? Kuti chii? Zvekutaurwa nevakomana ava. Aiwa, ini Pari kunyaya boera kana kuti pakutaura chokwadi? Handina kana chinhu chandino. Hauna dzinga michombo wako here? Hauna dzinga michombo wako? Ndati hauna dzinga michombo wako here? Ndatirwisa. Aiwa. Ndati dzinga michombo wako here? Ndatoda tirwisa here? Munin'ina wako, ininiwo ndiri wagara michombo, anodzinga mba wako. Tirwisa here? Ndodzinga chi? Udandirwisa, udandirwisa. Aiwa, aiwa, musitamba fight. Udandirwisa. Iyo chikopindura ka zvikubvunza. Hauna dzinga michombo wako here? Handina. Awamitase. Handina. Wamitase. Handina. Dai dzinga mishe kumba kwake, dai mishe kasina kufa. Saka uri kuti akacontributa kuti Misheki akirara? Ini ndakamuuraya mufana wangu. Chando Misheki akafaka anga ane chando. Ehe. Waita utsinye sha. Utsinye iwewe. Mwana wamai wako. Engeuadarisa vanhu futi iwewe. Ayo. Ehe. Misheki hai, ndakarwadza pana Misheki chete. Vakamona filimu madhara ezujaya. Masikepa. Madhara ezuja. Masikepa. Unoti wangu inini ndoda kuti Hembe dzatogona Misheki zvekuti zechando ka, ndini ndakapa Misheki Iwewe ndosha. dzangu inini. Madhimana vanga varimo. Unoti Akapemha mari kuna kuda njanji. Madman wakamupa mari. Akatiza kuroundabout wakatewa namadman. Tanditese. Clinton, Clinton. Nenyaya yekuba makota pia akaita Atiza ka. Munenge wakauya. Mbavha yemakota makota pia. Ane plaster. Waisa ane plaster. Anoenda ntuna. Unopenga here. Apiwa mari ka. Kuroundabout. Kwakunotiza kuya kudzoka kuno. Akadya mari. Akatya mari. Waisa. Ane muregerere. Aiwa bo. Aiwa atomuregerere. One love. Aiwa bo. Bo aiwa bo. Eh bo. Aiwa. Vanhu zvakaro. Yesu zvinotadzika. Amunoziva bosi. Eh. Zvinotadzika bosi. Aiwa bo. Vanhu.